Ambuya vakayauchishaudha pamba pamba. Vachishaudha zvimwe zvinhu zvakandikwanisa kuti Ambuya vakashaudha. Vaishaudha kuti zvinoda ndiri taura mudare. Vakataura kuti mwana wenyana goridhe. Pfuma yangu weinoda kuza chiri kudaidza mwana wangu akachara. Taura yavatwai. I'm sorry mama. You better listen. Ndogara kuchosha. Mwana wangu akatoona mwana wa Gandari ari pachikoro achita funfu. Ndiye mwana mwana asimukapa. Zvadaro musi watizira. Akaenda kuna Gandari. Ndikati ndipei mwana wangu ari pachikoro. Ndatobva kuchosha kunobhadhara kuya kuzombhadhara mafees. Within a week abatizira. Gandari vakanditi nini chivanhu ndochiziva. Azvichaita ndikupe mwana wako. Vakatora mwana wangu nemwana wokomana vakavapa mari vakavatizisa vakaenda kushinga. Vachida mwana wangu. Zvadero vagara naye gore ne3 months. Mwana aita paviri vachibva ari kumba kwavo. Musi uno baba nevana vokomana vaviri vabva vasunga ngoro. Watanga kudhonza baba ndovangu ari pamberi vaine shamu yavo vachida kunorova mweni wangu akagara pavaigara nemwana. Saka eparizvi vakadzika mwana ndabva ndafonderwa nasabho azingira vanova vari kumombo wandinawo kana pachangamiri vakati aiwa taedza kuedza kuti Gandari timubatanidze nesu aramba. Akauya akasiya zvinhu zvemwana wangu parodhi nevana vake vakomana vaviri. Zvikagara 1 week sabhuku akazonditi kwete yapuno tikupedza mbonde kwamambo nekuti ari kutanzi ndikuda wacho endai kwamunoda muombo wandinawo kubva sabhuku mazenge. Pindura tinzwe mumwe sure ava ndamukurunga yavangu. Chitikotika zveshura mwana wangu akatora mwana wangu. Zvekutaurwa izvi mashuku yavataura mukurunga yavangu. Pesa patachivadzana zvakanaka. Ende ivo kutaura kwari kuita kuti ndakatisa mwana wangu ndikuenda akaenda kushinga. Hazvipo kana ipapo mwana zvaumuziva. Ini ndikurevera kuti ava tikatowadzana tichitotaura nakupedzera kuti shuwa mboshanda ndaitambira. Ndataura zvaukuda kupedza danto remabuya. Ini pfuma chete yandikwanisa kuti ndipedze nawo. Tipe pfuma. Pfuma ndiyati aiwa kana pati panapa zvinhu chikandoomerawo ndikuti tinotsvaga sekupedza. Panana pakatitana pfuma mapesa apa kuzooneka kunetsana kwakuti vana ina ndizonetsana kwakuita. Asi kuti papfuma hatisi kumira kupedza. Vana vangu aripo. Uya? Right. Mese mbosikuda. Musikana uya? Pepa chinacho chine ichi moma. Pepa chine ichi. Okay. Uchofota? Yeah. Mukunze kuti uchiri kundida here? Musikana ndiani zita rako ndira musikana? Hanzi ndichiri kukudai mama. Endeleso kupai. Hanzi ndichiri kukudai. Saka zvinhu zvako zviu? Unobani? Akakuya kusiya ndiya? Akakuya baba. Norumangu wali mwinawo. Atezvara? Kubhuruka rumurora rikadona? Vaitotona zvino. Vaitoka vachidona? Hanzi nemwana wako muroora nditi mukadzi wako muroora wako ndichiri kumuda. Ayo, izvo hazvina kuitwa vari tsuru ndavanoziva kudanana kwavo ina hazviitire. Aiwa, no. Ngatiitei so. Handiti wewe unogara mumba kwenyu? Ino unogara mumba kwenyu? Pasakana muchafata. Zvino zvatichatarisa kubva nhasi zvichapinza kuti uri kudiwa vabva kustudio. Amsore ma. Ana Ambuya vakayauchishaudha pamba pamba.
vachishauda zvimwe zvinhu zvachakwanisa ana Ambuya akashauda vaishauda kuti zvinoda ndiri kuvhuri taura mudare vakataura kuti mwana wenyana goridhe inini infect nansipo nandoro kwangandoro zvangu wandera kwangandiri vachida kuti vakaya anzi ndiganazi vakatoya vakatopfeka tracksuit yeuganazi vachita vada kuita sei vada kurova mukuwasha abva vasvika kwandiri ndikati ina ndisiri nawo handite zveresini ndozvavakaita vadayo iyo mukuwasha ndipo chimari ndakure chi mwana wangu aenderese kunozorora ndavapa mari ndikavapa $30 apa una mari sonazo so far handina una kana sei una kana $10 handina okay vatakura vachiti mwana wangu ndira sei akaenda kuzorora 4 days pa4 days vaitaita 4 months adzoka pa4 months ndikati iwe akadzoka ari wega ndikati shamwani hazvikwanisi kuti udzoka kupinda paimba musina chii munhu wakaita sei wakaenda naye wakaenda munhu wandire sei wandirotoita sei wandirotira sei wanokwanisa kutaura naye akati iwe sha unopa izvozvo kudhara akudhara kondotaura izvozvo nofunga natori kumba kochi kumunyaya pandakasvika ndichita sei munyaya wacho aripo ukabvisa mari yeko zituwana anga iri Ndio oraitira kuti urambe wakamira wanzwa here mazwi akatuka mukurungai wako muchikudina chitiko chaitika ndisipo ende vaitouya zvinhu kuti ndizive kuti chirudzii ndikati ndikauchangu inaivhume zvakadai zvichiva munhu anga achitoda pamunhu pangu kudaro here inini handikwanisi kana kuti ndingadaro kudai wacho huri papi kudai vakaona mwana wake usvika hunhu vatitendera vanouya vanokura munyaya wachadi muiri undishedza imba kuti vari kunetserana papi vana togara pasi totaura zvino havanozvipinda vaiuya vachituka chitipaunga saka vanhu kana machidaro vachiya vachituka pamba pomupfurungai pasevere tovatonga sei zvisina kwatoti ini ndaitosvika ndingonzwa ndingosvika chitonzi kunzwa chiti zvambachite kunzwa zvambachite saka ndobva ndakuti mazingire chaita kasvika kumba kwake tikataura nyaya yacho ndikati asi tirudzii amadii kana kupota kana kuna chairman akuta chairman ari kumba mazengera orit mina ndokubvunza wataura zvakanaka iwe simuka uya padhuze mesi aiwa yogara pasi iwe uya padhuze mira ipapo mire padhuze pamunofanira une makore mangani musikana 19 samba iri pana vaitaura zvakanaka paukaendeyo kumba kwasere vako nevana vako mukatakura zvinhu zvomwana uyu mamwina kati iye nomunina wako ina anatakura zvinhu asi kuti avanhu vamwe vakangoisa zvinhu mugorosidzi madzimamuri vangani ndipo 3 mamuri 3 saka kutuka nokutakura zvinhu zvomuroora uchienda nazvo zvinenge zvino mapfupwa chakakosha chii ini ngana kuzvibata kunyange usina kuzvibata chakakosha chii kutuka kwakaita asevere nokutakura zvinhu zvomuroora chakakosha chii zvokuti panguva yacho kutuka kwakaipa ndakandikuudza shamwari munhu wautaura nekutaura nomunhu ndonga akapamba
zvinhu zvese zviri kuitika apa iwo urikaipa una wakonzeresa mwana wekuti aburitse zvauta. Dai mwana wako anga achida mwana uyo aifanira kutaura kuti asi ambuya vakandituka wakatuka wakapfuka nezvemagara zvitotara nebhise but nhasi handina judgment since ati anomuda ndakamirira musi wa5 pano zvazvinotadza kana uchiziva kuti wakaronge usakuona kuti waita zvimwe zvinhu zvatidza warinje ende iwe usamanikidze rudo pasina uzvinzwa uchikanaka uchikarurama asi nhasi handina judgment usakana musi wa5 musi wa 10 August ndaiva kuharare no ndikafumira teerera ndiri kumberi zvakanyanya kuona nachitombo muna anombosva ndaanaye kudhara iwe ndatenda kugara kumba wakanyara pamwe kusvika saka musi wa5